zvatofamba mumastreet esocial media zvatosangana nazvo guys, zvimwe zvototyisa zvoshamisa. Guys, nyaya iri pano yakamira yakadai. Pane mukadzi ane 49 years anogara kuVic Falls, abatwa aine masaga 50 eMbanje anorema iwo 481 kgs uye achiita mari inokwana $48 million zimdola. Guys, pakaipa. Kune vakadzi vanongwafa, kune mahasela evakadzi vanodii, vanorovawo mahustles avo. Guys, 50 masaga eMbanje. Picture ndo yamuri kuona paside apa. Zvimwe unotoshaya kuti wotangira papi kutaura nyaya dzacho. Guys, mawani. Chatika ndechekuti mukadzi uyu kauyu anoita zvekutengesa mbanje handiti. Saka manext day mongozva kuti uchiitawo dhiri raunoita, vamwe vakasafarawo nedhiri rako raunoita iroro, vanondodii, vanondokutengesa paipa kuda ndokunyudzisa. Ndo zvakaitika pamukadzi uyu. Akatengeswa nevamwe vemumaraini vaya. Vakandoripota kumapurisa kuti pane mukadzi anodii, anotengesa mbanje. Atori nadzo mumba. Then mapurisa ndobva auya nembwa dziya dzinondoronda dziya. Ndobva vaita saizvozvo. Ndobva vamusunga. Kwakuwana mumba make manorara. Ndobva mawanikwa masaga 50 eMbanje. Nyaya yachona ndo yamuri kuona futi paside apa. Nyatsai kudii kuverenga muchizvionera guys. Saka mukadzi uyu abatwa, atondovharirwa. Saka nyaya yake iri kunzanzi achatongwa mazuva anoteverawo. Sada zvoendawo comment section. Ndinzoti comment section iri kuizvionawo sei, iri kuitorawo sei nyaya iyi. Comment section yacomplain, havana kuzvifarira. Zvikanzi mungasunga, ndichangoisawo mascreenshot muchizvierengera comment section zvainge ichitaurawo. Shuwa mungaita basa rekusunga munhu ari kuzviitira basa rake. Muchitadza kusunga vanhu vari kuuraya vanhu kwamutaro. Vanhu havana vari kupera kuurayiwa, but hamusi kuvasunga vanhu ivavo. Makusunga vanhu vari kudii, vari kutozviitira basa ravo. Vamwe ndo vari kuti tsvakai musoro watapiwa makamushayiwa. Asi mabhizi kudii, kusunga munhu ari kuzviitira haso rake. Umwe wakati ndoda kutosvikawo mulevel rakadai rekutengesa mbanje. Apa pachitaurwa zvakasiyana siyana. Asi vazhinji vanhu vese vari kukomplaina kuti musiye mukadzi mupe mbanje dzake aite basa rake, ari kuraramisa mhuri yake. Saka guys, ndo nyaya yandauya nayo kuti mudii, munzwe mutauro maonero kuti munoiona sei nyaya iyi, munotiwo chii nayo iyi. Mukadzi uyu osungwa here kana kuti vanhu vakomplaina. Zvikanzi dzoserai munhu mbanje dzake, mudzoserei. Ibhizinesi rake. Because hakuna mabasa, ndo basa rake iroro. Saka vaponyati vari kungotiwo kutenda nevanhu vakatinyeurirawo kuti kune munhu ari kutengesa mbanje, rambai muchiita saizvozvo. Guys, pakaipa. Comment section haina kufara nazvo. Ndo nyaya yandauya nayo guys, ndichingoti thank you.